Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfuma. Iwe uri kunzwa izwi rangu rechikadzi richivhurisa maziso. Nonzi kwaziwa ichangamire. Ndisekuru ava. Nhasi manzi muri kuenda kwaambuya. Manzi muri kuenda kwa? Kwachangamire. Saka changamire wacho vari kupi? Wazonditi ambuya zvadii? Zvakaoma. Mutupo ndiani nhai muzukuru? Mutupo Marunga. Shiri. Shiri. Ngaiwa. Ziso, vana Marunga vanoshaya ziso. Mboni. Sezvavanoita rinenge rakadaiwo. Zvodai waizvita mupajeri mwanangu. Awo. Zvinobaratsuka zviri Zvinhu zvakaoma. Aiwa muzukuru ndatenda kusipa wakambopindawo here mukati menzvimbo dzakadai? Eh, mhinduro dzinonzi hongu zvamunoziva zvamusingazivi munongotiwo kwete asi nguva yekutsanangura nekubvunza muchaipiwa. Ehe, ndakambomupinda. Zvinganditadzise kusvuta maziso ako zvo. Tadza kusika vana vofanana rimwe. Muzukuru, mukati meupenyu hwako wakambozvinzwa here kuti une shavi reuvhimi? Asi shavi rako reuvhimi hapana chavakariitira mwana kuti nhasi masango ako matema. Chiri kufamba kana chiri kuendeka mukati meupenyu hwako hapana. Uri kuedza kutekaidza ndima dzako dzematare achiti uri kutsvaga kubatsirwa asi nepamwe pacho zvibatsire woga. Nekuti chikaranga chigere pauri chinenge chichida kuti chigadziriswe nemadzisahwira chova zvinhu zvinozoendeka zuva remangwana. Uri kuti ukada kufamba ndima dzako dzeushavi kudai uri kubva wasungwa nerukato. Zvichireva kuti kana ndichiti rukato hapana chiri kufamba. Ukada kuti ufambise zve rimwe tsoka uri kubva wabaiwa nerufeso wogara pasi wotangidzazve upenyu zvichireva kuti upenyu hwako chero ndarama ikanga yauya mukati memaoko inoparara chainenge yaita hapana unozopepuka badzi hausisina chaunenge uinacho chako badzi unenge waakutoti ndichatsvaga imwe asi wazoiwana nguva zhinji ndeyekuishaya Nguva shoma shoma ndiye kuiwana yawanikwa idambudziko. Nyatsosununguka izvi nemaruka. Nyatso zvatichitaura kuti uri kuti nzeve dzangu ndichinzwa. Apa zizo mataura ndozotoitika paupenyu hwangu kutonditambudza kuti ndingazofambisa kuti hapana chakanaka mwanangu uyezve chero nemhepo chaidzo dzemukati memusha wako makawanda vanakomana mukati memusha wekwenyu Mune zvinhu zvandiri kutaura pano zverudzi irworwo ndiwo mararamiro evazhinji vomukati memusha. Hapana hurumbe chete kuti vana vaya vachabata zvakanaka hapasisina, asi vakuru mumusha varimo vari kutarira zvavo nemeso. Mumusha mako mwanangu makaomawo futivi, mune nhongwa dzakawandisa. Kufiwa munofiwa vanhu havafambiri kati Vana vasikana havaroorwi, vanhu havafambi. Hindava? Vana vacho vakomana marombe, hapana anofamba. Hindava? Ah, madzibaba edu ndakakura akangoseparitana vakasiyana vapatsana saisu tinongozivana vana vababa vamwe chete saka vamwe vacho tongoita vangosangana ukama chete kuti tibatanidze ukama tisina nhoroondo yakakwana Nei musina nhoroondo yakakwana? Kuti tizivane eh. Muri vana vepaguru here munoshaya nhoroondo dzakakwana? Ah, pakukura kwatikangoita baba vangokura nemhuri yavo vangokura nesu tiri ku saka patangokura baba vangozoshaika tazotanga kutsvaga hama baba vashaika saka vamwe vacho tichingosangana vaitongo tichingotongotaura zvataingozoona baba tikuonana kwatoita Zvibva zvangopera zvakadaro. Zvibva zvapera zvakadaro hatizofambirani kana kuti asei. Baba wako wakafa? Eh. Mwanangu. Panapa ndiri kutambirana nemashoko akuti baba wako vari kuchema. Kuchema kwavari kuita ndekwekuti mafiro avo haana kujeka. Chokwadi. Ndiri kuona baba wako vachinombunyikidzwa upenyu vasingarwari nguva isati yasvika. Eh, chokwadi vatorwara zuva rimwe chete. Handisi kuona ari munhu akafa nenzira yakanaka. Chokwadi. Asi vari pakati peukama hwani hwavo vakaita kuti zviitike saizvozvo ende vaizviziva ende vaizivana kusvika vaparadza mumwe. Hazvina kujeka zvinoitwa nemhuri yekwako ndotonzwa tsitsi hangu nemadzipirwo akaitwa baba vako. Akaita zvekuzipwa ndiwo kuparara. Asi zvisinei mwanangu vakuru vanotaura kuti hakuna chisingaperi panyika pano chero munhu anofa. Zvandida kuti ndikutsanangurire pano uchaita nguva yekuti uchamisa musha yoparara womisa mumwe musha woparara womisa ndumurwa dzako dzichiparara uri kunzwa muromo wandiri kutaura nzee pano Kuroora muchirambana, kuroora muchirambana vana vamuchaita vachifa. Ah, ndozvikutoitika paupenyu hwangu. Kupa ndarambana nemumwe ndane mumwe futi. Vanhu zvacho kugarisana kwacho kuti tichingonetsana toti hatisina kugara zvakanaka. Izvi zvikonzero zvemukati memusha wako mwana. Makaturikwa zvinhu zvisina kujeka. Mhaka mukati memusha kana muine hubatwa batwa hunenge hwakaitwa imomo nyangwe munhu akafa nyangwe zvikaita sei kana zviri zvinofema badzi zvinoramba zvichitambudza vanhu mukati memusha hazviperi zvinoda kuzvifambira kuti zvidii semaitiro avaita hauwake musha mwanangu mumwe chete apa ukachembera nemukadzi Unotozopedzisira nedzimweni dzenguva vakungoti haa ngaisiye matambo zvevakadzi vakona kana kuona sevakadzi kunge vane dambudziko. Iwe uriwe unenge uine dambudziko rawakasenga rausiri kunzwisisa kuti zviri kufamba sei. Asi semunhu wechirume hauzotendi kuti ndini, unenge wangoti ndiye ndiye asi uriwe wakatakura chinyi? Usengwa. Usengo hwawakatakura mwanangu chere ne, nenyika mukanza dzako dzemusana idzi unotoona kuti hazvichanyatsofambi zvakanaka apa nezera rauri. Mukati umu hamuchanyatsofamba zvakanaka. Apa nezera rauri ndo zera rekuti ndimika muchiri kutemwa dzinobuda ngazi imi. Munofanira kutofambira nyaya dzacho zvine ukasha chaizvo. Asi zviri kuramba. Uyezve futi une nguva zve dzekurota uchisangana nevanhu vechidzimai asi mukadzi wako anenge ari paro parutiva dzimwe nguva vanouya sechiso kunge mukadzi wako mm. iwe wototi ndizvo asi zvinenge zvisiri izvozvo zvinenge zvakanoita besanwa hakuna chinenge chakanaka kana chinozoumba chemangwana pazvinhu zvako izvi idambudziko chete mararamiro auri kuita muzukuru Uyezve maoko ako aya akakomborerwa, chaanobata chese chakakomborerwa, asi chazvinozomutsa zuva remangwana ndipo pasina. Wodzungaira hako uchitenderera semunhu wemurume hauzogare. Unenge uchiti regai ndirambe ndichishinga, regai ndirambe ndichishinga, asi mashingira acho mwanangu ii, ane dambudziko. Yanguva yako yomubvunzo mwanangu. Kana muine mibvunzo kana pane asi mibvunzo yenyu ngaisava pane zvataurwa nachangamire. Zvese zvavataura vanoziva maitiro avachazvipedza nazvo. Kana pane zvavasiya pakutsanangura kwavo ndomibvunzo imwe yezvimwe mibvunzo kana nezvichemo muinazvo bvunzai. Chemo chiri panjira kuti ndinoda kubatsirwa urwere neurwere hwekuti ndinombobloka weti inombobloka. Ndizvo zvimwe zvezvinhu zvataurwa nachangamire kuti kukwenyu uku kune urwere hakuna chiri kufamba. Nyarara mwana urega timunzwe. Watii mwana? Weti inobloka saka yabloka Inovhara. inovhara kumberi kunobuda neweti yotanga ndamboenda kuchipatara mba ndaitwa maoperation ndichibaiwa majekiseni. Akanochekwa changamire achibaiwa Pavaibaya pacho ndopanotanga kubuda futi nemvura painovhara kumberi inotanga kubuda nemumaronda. Vati buri riya rinofanira kubuda nemvura harichakushandi. Saka paibaiwa chii ma? Yakavhara kwe 2 weeks. Masvondo masvondo maviri. Taura henyu. Ndatora masvondo maviri nda Yakabva yazara mudumbu, ibva yapisa mudumbu, ibva yatikambobuda neapa apa, ibva yatakabuda nemumaronda maizvimba. Paingoti pakazvimba, saka chiremba paanobaya paya paya pabva patoputika, tanga buda iri weti. Saka iri kutovhara zvekuti yakutotsvagirwa nzira. Haizovhari zoti inovhara zoti tinotanga madrop, but ndeinzwa kuti ifanira kubuda ine pressure. Usati kuedza tsanangura changamire payabai pabaiwa pacho ndopaikuzobuda. Ndopaizobuda napo, Saka pane wati pabaya. yakutsvagirwa nzira, iyo nzira chaiyo. Iri kuishaya. Saka paunobayiwa unenge uchibayiwa chinyi? Ah, vakandibaya pane nguva pandisapo vakandibaya pacho, makabaya mese macho ndomuri kubuda neweti yacho vaindibaya mese. Kubaya chiiko? Chii chebayiwa icho? Vanenge vachibaya papi chaipo? Paizvimba Panhengo pasikarudzi. Sikarudzi yanga isabuditse weti. Sa uku zasi kutanga mabhora uku ndokwakazvimba. Sa chiremba vakabaya vaida kuona kuti chikazvimbisa ungava hurwa here kana kuti chii. Panguva yavakabaya pabva patanga kubudisa weti. Sa padaro paibva pavhara pavhara pofuti pozvimba futi pamwe porapwa pobayiwa futi pamwe pobuda. Sa mabuda acho angowanda wanda pavaibaya paya paya paiputika. Sa panguva yainovhara izvezvi ndopainobuda napo. Saka uku yakavhara, haichabuda kwainofanira kunge ichibuda napo, yakubuda nepaibayiwa paya. Panenge pazvimba paya. Toona kuti kuzvimba uku ini Paizvimba panguva iyoyo. Izvi pachibva pabayiwa ndopayakubuda napo izvinezvi. Kunyange pasina kuzvimba. Kunyange pasina kuzvimba, asi kwangoita makore ndika kuchitonhora zvakanyanya, ndopazvinoita kudaro. Chiremba vaiti chirwere chinonzi chii kuchirungu kwavo ikoko? Havana kunyatsotsanangura kuti chirwere, kuti payakavhara vakandisa chubhu because yaibuda mbichani mbichani. Vabva vandisa chubhu, vati hanzi tikamuisa chubhu tikaidzura dai so inotanga buda yakawanda. Saka vakandisa chubhu yabva yanobloka zvekutobloka zvovhara zviya zviya isina kubuda nako. Saka zvinonzi chiremba wacho pavakatanga kunditarisa pacho vanodisturba inonzi gallbladder, inonzi urethra tube, so inofambisa weti kuti ikwidze ichiuya painofanira kubuda napo. Vabva vaidisturba, vabva vabaya paside, ibva yaputika. Saka Izvozvo tiri kuzvinzwisisa, asi vaiti chiri kuvhara kuti usakwanise kurasa mvura yako chii? Vachiti vari kurapa chii? Ah, dambudziko havanozomboritarisa. Kana kuti imi ndimusina kubvunza mukoma kuti chiremba, dambudziko randinaro chirwere rudzii, chinonzii? Ndozvatika kuti vatadzi kutsanangura dambudziko racho marwariro andaita. Pandakaenda pacho murwariro wandaita anga ingori dambudziko rekuti ndangovhara i weti yanga yangovharika, pachinzi pane pazvimba mukati panozvimba. Sapanzi pakazvimba posununga, pakazvimba posununga, pozvainoita ikabloka zviya zviya. Ndikaenda ka one yakabloka, pandodzokera kechi2 ndobva ndatoita weti zvakanaka. Inoona kana ka2 kana ka3 yobva yai. Sapani panonzi panozvimba, so sapazvimba weti haichakwanisa kufamba zvakanaka. Panenge pachizvimba pane pari paya? Takutosvika panobuda neweti chaipo chaipo. Ndopanotanga pazvimba ipapo? Panzvimbo ipapo. Nicheuzasi muchani pari patsvimbo ipapo. Hazvina zita rechirwere chacho? Kushairwa zita. Nambobvira ndaudzwa zita rechirwere. Nekuti ana chiremba kana vachikurapa iyi muzukuru vanotonyora kunyange nepamapepa enyu paya, pamakadhi paya, kuti tikurapa uyu munhu chakati chakati chakati, zvese zvinenge zvakanyorwa ipapo. Hakuna doctor wechirungu asinganyori pamaexamination cards avo kuti tikurapa chirwere chipi. Kuitira marecords avo vazovati urwere huri kuwanda here hwakadai kana kuti Asi makadzi acho handiti munawo? Makadhi akazobiwa mamwe acho. Aizvi. Kubiwa nani? Mumba makabiwa, mabiwa mabiwa zvinhu zvese. Saka zvabva zvangobiwa sanganisira makadhi nezvinhu zvazvakati wanda wanda. Saka izvi une mukadzi? Eh. Mbeu iyi inobuda? Eh, inongobuda futi kana nemaronda wacho inobuda futi. Dzudzo. Nekumarunda kwacho mbeu yacho kana vakuda kubudisa neuku inobva yabuda nekuiso. Eh, inombobuda. Saka uku amarunda here kati atosara amaburi? Ah, zvanoita harite ronda riya rinobudisa hurwa riya riya. Pango pane pangotsvuka so kuti asi kari kamwene kanoti kachitobudisa mvura nepapo. Rinenge siri ronda ronda rokuti unotoona toruita hurwa. Ndakuvharwa kauri. Eh. Maronda ari Saka vakazombodzokera kwachiremba. Saka chiremba ndikadzokera auya akangonzwa kuti ndini. Ah, ah. kupererwa. Haauyi kuzoona murwere wake. Ah, auye ndozvaita nyange pandakatanga pacho anga asingauye ndozvatoita maronda acho akura. Makambochinja chipatara? E, tikachinja tikachinja tikatoendesa kune mamwe maspecialist but vaiti akadisturba ronda riro anofanira kutiudza kuti dambudziko raakadisturbira idambudziko rechii. Kana onyora kuti problem ndeyakati yandaitira operation. Changamire, zviri kunzi vakaenda zvekare kunana mazvikokota asi vaenda kunana mazvikokota uku vakatiwo vanoda kuti vakurukure naiye nyakutanga kurapa dambudziko iri kuti vazive kuti dambudziko rairapa nderei. Ndopakaita Tacheke. kuti chirwere chako chakanzi ndechei paaikurapa chi Eh, chiremba wacho. eh. Vakaakutiza. Ndiwe muno maharare. Eh, anotomboti aitiza aitombotsvagwa owanikwa. Oya akazongouya akandibudisa muchipatara ndisati ndapora. Abva atoendera futi akafonerwa kunzi kune munhu akati anonzi ninga hauyi. Akakubudisa muchipatara. Eh, ndakatobuda ndichitotorwara Wanga uri kuchipatara chii? paGeneral Hospital paItungwiza. Saka wapa wapa uchiTungwiza. Apa ndogara kudhuze kuBeatrice tadarika South Leopard. Oh, Kuma kumaziva. Masvingo Road. Eh, ndiri musati Masvingo Road. Naye muzukuru. Sekuru. Chokwadi ungataura kuti ungati hi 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 hi. Takurapana sei tichidai? Kuye chaari kutizira chii? Ai anongotiza. Saka paitobaiwa pakuda kuti mvura ibude nei pamazvadaro? Eh, eh, chaitika ndechekuti iye aibaya kuti abuditse zvazvo. Saka mukati mai mai munenge mamatokwara Mvura kare. inogara uko here kana kuti inogara mudundiro? Inogara mudundiro. Saka aidii kubaya mudundiro imomo mobvisa mvura? Kwani kubaya. Aiti iye aiti akabaya padundu akatobaya kaobwa obwa zvokuti dumbu racho rinotondorwadza nguva zhinji. Zvakaitika gore ripi? 2021. Makore mana adarika. Ndakatopinda muchipatara muri muna December. Ndasvika. Anoziva hake kuti akadzidzira hake urimba hwake muchimbi. Wakasangana naye kupi kuchipatara ipapo? Ah, ndasvika ipapo ndasvika ndichirapwa navamwe vainzi Zvakataura zita ravo zvavo. Urakuza kuti kupi kwamakasangana. Pazvimba pacho tasangana pachipatara pacho ipapo. Ah, kuChitungwiza. Eh, vaita kufonera kuChitungwiza. Eh. Eh. Iwo yakaupa. Kunogara mutundu iro. Nzira yacho yabva yavhara. Kana kunogara varume. Saka aitorapa vamwe Yakaoma. varwere ipapo. Eh, vazhinji vaitochemawo naye ipapo. Ah. Eh. Kutungwiza ikoko. Eh, paitunza pachipatara chihombe. Chikuru ichi. Eh, Ii, mwanangu. Woiti handiti inogara mudundiro ko waikubaya kwaita sei? ah, ndaitomboziva kuti vaibaya. Ndaitovaudza kuti musandibaya kunorwadza. But aitongobaya achida kubudisa achida kuona kuti chazvimba ichi ichii. Mauya acho ndiye anga akazvimba. Eh, Iwo maninga. mabhora anga asina kuzvimba ese. Papa angozvimba padiki kusaidhi kuwani racho. Saka atodai so rakabva toputika zvokuti rakatozoita ronda bhora bhora racho ranga ritori kunze pandairapwa. Hameno watori nawo ndimwe kuzvionawo izvi. Saka nzvimbo indoshanda here mashandiro ayo? Ah, ndimwe Tichanyatsoita tichaita nguva naye ndimwe kuzvionawo zvakadai izvi. tinyatsonzwa nhoroondo yacho iyoyo. Saka rakazopfuchirika. Rondo racho eh rakapushika. Inzi bhora racho rakazodzokera mukati meganda. Eh rakazodzokera mukati meganda. Saka raitova panze uri muchipatara. Eh ndazotsvagirwa munhu akatirapawo nechivanhu imomo muchipatara. Ndiye akakwanisa kuzora rondo racho kuti rivhare. Mwanangu, ndasimudza maoko kudai, handisati ndambonzwa kuti chirimba anorapa zvakadai, handisati. Nekuti inogona iri iya munoiti chii kuzvimbisa mabhora iyi? Hernia. Zvawakatoedzera kukanganiswa. Ndatoedzera kukanganiswa. Nekuti munhu anogona kuzvimba ukuka kana kuti parutivi pano. Kana kukwira kuzopinda mukati. Ndiyo mishonga yaifanira kupiwa kuite kuti uku kwabaiwa, uku kwabaiwa, nedumbu racho raipera raipera kubaiwa rese. Eh, dumbu rapera kubaiwa rese. Pandai boss vangu vanoti ndiiswe Ah, kurarama iraki mwana. vangati ndiiswe Ndakafa. chubhu yepadumbu yayi. Ndakafa. Sa chubhu yacho yepadumbu ndo yavaida kuti ndiiswe chubhu iyoyo. Sa vamwe vacho vairamba madhokta kuti ndiiswe. Ndopandakazoendeswa kumusha kune dzimwe hama dzaiva dzekwedu. Kupi kumusha? KuChinoi. Pandasvika kwakune vamwe sisi variko, vabva vati regai ndimbonotsvaga mishonga, pane mumwe mushonga watoziva unovhura kana pablock weti isabude. Ndokauya nayo, ndopandakatanga kutobuditsa weti. Ndopatobuda anga ari 5 madrop, so ndabva kuwa mishonga iyoyo. Yangobuda madonhwe 5. Saka ndipo vabva ati asika Takuverenga kuti madonhwe 5. Vabva ati inokwanisa kubuda uku ngasaiswe chubhu. Zvaibva yatombotanga kutombobuda, ndichingobva ikoko ndichidzoka kuno kuChitungwiza kwandaigara, yabva yavhara futi. Kwakadii kutakurirwa ukatsapo kacho kemushonga wotoramba uchishandisa nhai mwana? Katotakurwa. Asi wakaramba uchishandisa? Eh, takatoramba tichishandisa kusvika pawakapera, wabva wavhara. Chibva ndadzosera kuti kuchipatara paChitungwiza, vabva varamba, chibva ndaendeswa kune Kuchipatara kwacho wakabva waramba futi kutungisa kwacho? Eh, varamba doctor wacho. Pandakaendeswa ku Vakaramba vachiti? Avangoti doctor wacho haapo. Vanongoti chiremba wacho hapo changamire. Mazuva ese? Eh, ndakatogariswa, anga atori wiki Svondo rese. Chiremba wacho asiri kuuya. Bva ndazoendeswa kuParirenyatwa, ndanzi ndiiswe chubhu yacho. Vabva vazama kuti vaise chubhu yepadumbu, chibva zvaramba, paioma pacho pavanofanira kubaya pa vaimbobaya newaya, but zvairamba. Newaya? Yamene vanoti waya vanoshandisa kana yavanoshandisa pakuisa chubhu yaya ichiramba, pane kawaya kavanoshandisa so. Kana nani nani ndiani anodawo zvakadai, zvinonzwisa urombo muzukuru. Saka ukada pese pawafungira kuwata nemukadzi, unenge wakubuda nemese mese. Azoite nguva dzese, but zvinongodaro. Saka weti iri kubuda here nepairi kumbobuda here, kana kuti yakangodaro? Inobuda ichidaro, but pandapinda umu yatongobuda hainambobuda nemaronda, yatobuda isingarwadzi. Pawapinda pachimbuzi pano? Eh. Usati watorapwa? Yakanaka zvayo, yabuda yakanyatsoti umu? Yatobuda yakatowanda, isi yakatoti o. Asi inoverenga? Anga yakatobuda asizvo zvainoita ndapinda, yatobuda hobho. Padhuze. Asi kuwakabva nako mwanangu ka, umbogara bhora riya riri panze, wabayiwa raputika chumba. Saka iye arisa panze kudaro, akazodzorera? Ah, anoadzosa, ainguva achitora mapicture o achi Tora mufananidzo. Obva atongoti ndiri kuuya, ondisiyira manesi. Aitofonerwa nemanesi kutoti yamuka munhu yamasiya uya, otongondisiya ndakadaro, oenda. Anga asingambodzoka, anombobvira kuonana nehama dzangu. Aitovaudza kuti uyai zuva rakati, uya vaiswera asina mbobvira auya. Saka zvikureva kuti kana rava panze havagoni kusonanidza sonanidza? Ah, vaitanzi hakusoniwo kumabhora, vaitanzi pane tsinga dzeupenyu dini, saka kungobata zvisizvo munhu anofa. Because vatonditora scan, scan Asi achivaramba kubuda. kumabhora uku kunogara mvura here nhai mwanangu? Hai, inini ndinotadza kuzvinzwisisa ini. Kunogara mvura here? Kwete. Kwai kutushurirei? Wakazvimba. Saka kana kwakazvimba unotushura? Ndinowaya. Vanhu vane chivindi. Zvakaoma mwanangu. Chisingaperi chinodii? Chinoshura. Chinoshura. Ah, wakasangana netsaona. Nechimwe chekubvunza here muzukuru? Ah, ndine chimwe chekubvunza. Chawanga wafambira ndizvo izvo izvo. Eh, chinondifambira ndizvo izvozvo kuti ndi asi Ehe, unofanira kunamwa mushonga kwese uku nemaburu. Tadi afari. Ndozvaanoti akanamwa zviya zviya anotopora eh, obva anotanga kutonyuka futi pasaidi inozvimba kuti azonge ndaita chimota so obva azoputika pasaidi. Oputika futi? Eh. Hembe yangoputika pasaidi pasaidi pangu pakapora panongotonda kutanga kurwadziwa kana kuti kwaita makore zvazvo panobva patozvimba potoputika totanga kutobudisa. Iwe ningirini imweti iyo yangu chabva kutaura ndomutemo wayo nemakore nemakore ano hawaumiri. Asi nguva yekupisa handiengi right. Nguva yechando ndopazvotanga. Eh. Nguva yechando. Zvekuti yanga isingambofaniri kubaiwa baiwa kuneso. Nzvimbo iyi inotonyatsoshanda here izvozvi kumukadzi? Ah, handizoziva iye kuti inenge ishandawo zvakanaka here kana. Asi iwo maonero ekuziva. Inoitawo here kuti swatu swatu chaiko? Eh, inotoita. Saka iwo acho mabhora acho arwadzi. Ah, atomborwadza. Wakasangana nacho mwanangu. Aiwa muzukuru. Ikatiise musoro pamwe tione kuti ungabatsirika nesei. Zvakanaka. Hapana chakaipa kana usisina mubvunzo. Inosunungurwa iyo. Ewa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.